Makadiko mbori Zimbabwe ndinokuchingamidzai pachirongwa huchi pasina nyuchi. Kurisei pamori, parisei pamoyo, apa parisei pamoyo. Tinosangana zvakare mukati mesondo rino, mukati mezuva ranhasi nekuti Mwari watitendera kuti tisangane. Chirongwa munochipiwa neni Mafaro weMafaro Chete Promotions kusumudza vaimbi veZimbabwe. Showcase mhanzi dzavo mabhama avo vachikurukura pamusoro pemhanzi dzavanenge vakarova. Tinyatsonzwisisa kuti zvinobva kopi zichienda kopi. Mukati mezuva ranhasi ndiri muGreystone Park namukoma Fife Ferera Giante. Takambokurukura navo pafirst album ravo rainzi Rudo Murukato. Vakatiburitsira album rinonzi Vandudzai Matuira ndo ratinenge tiinaro mukati mezuva ranhasi. Vandudzai Matuira rine dzimbo dzinoti track number 1 Waro, track number 2 Mwanakomana, track number 3 Kuronga Mhuri, track number 4 Parliament, track number 5 Amai Vasashungurudzwe, netrack number 6 inova remix inonzi Havana Matyira. Ndomamirira rakaita album racho Vandudzai Matuira. Musazokangana subscribe to Mafaro Huchi pa YouTube ipapo regeraone zvako. Zvirongwa zvizokwanisa kuzviwana pa podcast zvakare ukapinda pa station website paunotibata uri papo pa link yema podcast. So if you click ipapo zvirongwa zvese zviripo ipapo zvawakapotsa nezvimwe zviri kuchauya ndopa zviri ipapo. Saka muri weZimbabwe wamunodadisa mufunge zenyu tokutendai zvakanyatsorekei ndikuzivisei kuti musa 24 October 6 more days. The Zimnet Radio will be celebrating 14 years 14. Ndakazojoin now team yoyi muna 2008. Saka tichiripo. Pano kwatinoenda, tiri pano apano kwatinoenda. Saka muri weZimbabwe kuti zvinyatsoita mushimushi zvinyatsotapira sekachishanu kacho kudai izvi. Rega ndipinde paalbum Vandudzai Matuira ndinoda kuti nditore number 3 Kuronga Mhuri. Mukoma Fife Ferera Giante nechikwata taiva navo mixers. Paalbum ravo rinonzi Vandudzai Matuira ndo album ratinenge tiinaro mukati mezuva ranhasi. Ikachinzwe kambo Kuronga Mhuri. Gaga vamwe vanotoda kuitwa prompt kuti rongai mhuri apa, rongai mhuri. Mina nilava kuchina atanga DJ.
chairatidza chido pamusoro pemunhu wamaizosika chairatidza hanya pamusoro pemunhu wamaizosika chairatidza chido pamusoro pemunhu wamaizosika chairatidza hanya pamusoro pemunhu wamaizosika usarasire mbeu pese pese baba pamwe parukangara pwera pana tariro usatambire mbeu yese yese mai imwe yakapukutwa ina tariro usarasire mbeu pese pese baba pamwe parukangara pwera pana raramo usatambire mbeu yese yese mai imwe yakapukutwa ina raramo Mafaro enyu baba, Mafaro enyu mai, Mafaro enyu baba, Mafaro enyu mai, Mafaro enyu baba, Mafaro enyu mai, Mafaro enyu baba, Mafaro enyu mai. Mafaro enyu baba, Mafaro enyu mai, Mafaro enyu baba, sipamirege kuzonda ini sina tariro. Imi mose vana mama nanamai, terera inda kumbirao. Imi mose vana mama nanamai, terera inda kumbirao. Kana nemi vatongi, sai mitemo na kumbirao. Kana nemi vatongi, sai mitemo na kumbirao. Mufaro, iyo mufaro, nekuti mufaro, iyo mufaro, dzidzo, iyo dzidzo, nekuti dzidzo, iyo dzidzo, utano, iyo utano, nekuti utano, iyo utano. Nekuti kukundikana kwako hazvibatsire kuti zvikanganise utano hwevamwe vanhu. Saka taingokumbirawo kuti muende kune vanoita nezveutano munonzwisisawo nenzira dzekuronga mhuri.
asi kana makundikana dzivirirayo. Tendayo makapiwa sarudzo nababa venyu. Imi tendayo makapiwa sarudzo namai venyu. Ndakumi ndibeiwo kodzero yesarudzo. Ini ndakumbira. Tiko kambo kuronga muri mukoma Ferera Giante vachinawo nhasi pachirongo huchipasi nanyuchi munopowa neMafaro chete promotions. Ndiri kuvabata vari kuGreyston Park Marare ndo mavari. Tiri kukurukura nezvealbhamu ravo Vandudzai Matuira. Makanzwa kamanzwa masoko ari kupa pakamba akakuronga muri baba chibaba baba anzi aikona kungorasira mbeu pese pese. Dzimwe dziri kuira paruware, dzimwe parukangararwe, dzimwe mune minzwa hadzikuri zvakanaka. Amaiwo hanzi aikona kungotambira mbeu dzese dzese, dzimwe dzakapfukutwa, dzimwe dzakakangwa saka dzika wakamudyara mbeu yakakangwa here haibude. Masoko makuru iwaya, masoko makuru. Aiwa tinotenda zvikuru mhuri yeZimbabwe vari kutibata pachirongwa. Tiri kufamba zvedu zvakanaka paZimnet Radio. Musakanganwa subscribe to Mafaro huchi paYouTube. Tofamba takadaro. Rega tidzokere paalbhamu titore kambo track number 5 amai vasashungurudzwe. Haikona kushungurudza anamai vakakosha. Rega tikanzwe kambo amai vasashungurudzwe.
vaishanda hazvinei Mwari watonga votora baba vaishanda vaishingaira mai kuti muri kure mai vaishingaira mai kuti muri kure mai avo votekaira mai kuti mushaukure mai avo votekaira mai kuti mushaukure mai hazvinei Mwari watonga votora baba vaishanda hazvinei Mwari watonga votora baba vaishanda
kuzwa ndokanonzi amai vasashungurudzwe kubva kuna ngoma 5 Ferera Giante nevakomana veitaiva navo mixers vatiinawo pachirongwa mukati mezuva ranhasi kubuda nemuGreston Park. Ini ndiri kuno zvangu Desert Studios south east of England. Kaka zvino sei vari kutibata parizei pamwoyo apa pamwoyo ndo patinonyanya kuda pamwoyo nekuti mwoyo ndo munhu makanzo akakambaka kane masoko pamusoro shuwa amai ngavarege kusungurudzwa. Baba vanonzi vaenda kuHarare kubasa nai kana kuti baba ndo vanenge vari kunzi vari kushanda, asi amai basa ravari kuita pamusha rakakosha kuona kuti vana vari kudya here, vana vari kupfeka here. Munhu anotoziva kuti vana vasina chokupfeka ndeamai, vanotozoudza baba amai vana vasina chokupfeka anomaona. Saka mashandiro atinoita akasiyana siyana. Zvino zvekuzoti baba vashayika pfuma yese yakunzi aiwa amai vanga singashandi kwete, aita chake ndihomba rume. Munazorespekta munhu anenge aita tunhu twake, haikona kuzotora pfuma dzemunhu anga achishanda makusiya mudzimai nevana anosara achibatana nei imwe mukatora zvese. Andimaona ndo zvakanakira kunyora mawiri. Nyorai mawiri kuti kana ndafa ndiri kuda kuzodai this and that hapana chamunotora akuseka nhamo ngerugare. Anyway, tiri pachirongwa huchi pasina nyuchi patinokurukura nevaimbi veZimbabwe. Muimbi weZimbabwe ngaazikamwe. Right, mukoma Ferera 5 Giant vatererika vadzinzwa manzi mbiri dzatatanga kurova kuronga mhuri naamai vasashungurudzwe. Mungari kuchingamidza vatererere tibva tangopinda munhoroondo yealbhamu muchitibatisa kuti zvakamira sei? Ndinokuchingamidzai vatereri pachirongwa chedu huchi pasina nyuchi. Ini ndinoitwa Fife Ferera Giant. Ndinobva kumhondoro kwaMubaira uko kwaChifirwizi. Ndinoshanda muno muHarare. Ndauya ndakakubatirai damba refu redu idzva ratakaita 2017 akunopera. Rikazobuda muna December imomo. Asi rinongoitawo sekunge rakabuda 2018 nekuti rakatanga kurira gore rino iri. Damba refu idzva iri rinonzi Vandudzai Matuira. Saka garai nesu muterere munziwo nhoroondo yemafambiro atakaita parwendo rwedu rwedamba refu iri. Zvedi garai pasi muterere, kana kuti kana uri pane noizi chimbotsvaga pakanyararira unyatsonzwa kuti kuvandudza Matuira kwacho kuita sei. Neniwo ndichatodzidza zvitsva nhasi kuti tinzonzi kana wakunzi vandudza Matuira uri kunzi uite zvekuita sei. Ndiwo mukoma 5 Ferera Giant watiinavo mukati mezuva ranhasi pachirongwa huchi pasina nyuchi. Right, takambokurukura pamusoro kekutanga pamusoro pezialbhamu renyu Rudo Murukato. I think gore rapfuura iri tikabva tati kana zvitsva zvapo shuwa zvitsva zvapo ndosaka tavadzosa pachirongwa. Saka maona kuti hatinyeberenyebere vanhu ini ndinotongoda kutoti muimba ndibate nekuti kana taane ukama hwakadai soka ndinowandirwa. Saka unenge wakuda kutonoka padhoo pangu kuti ngoma Mafaro zvitsva zvapo ndo zvakaitwa namukoma 5 Ferera Giant. Vakati aiwa ngoma Mafaro second album rapo sekuvimbisana kuye kwatakaita tapedza kutaura nezverudo murukato makati ndizodzoka. Yes, wadzoka. Saka tikufambira pamberi nechirongwa. Right, mukoma 5 mungade kutibatisa here kuti chikwata chakamira sei? Pane any changes here dzaitika pachikwata chenyu taiva nawo mixers kana kuti mairova navo ivavo ndo vamuchiinavo? Mukoma Mafaro pachikwata changu pakaita machanges akawanda paalbhamu yevandudzai Matuira. Kekutanga aindiridzira drum anonzi Jimmy Piri akashayika, saka tikasara tisina drama. Saka takaita challenge yakakura kuti tizowana drama anogona kubata nesu nekuti vanhu vanenge vachidawo mari. Iwe unenge usina apa uchiedza kuita zvinhu zvako. So pakaita challenge. Tobva tazowana drama akatibatsira apa. Ndofika takamuwana last minute. Anonzi Roni Mutisi. Takamuona hedu last minute zvekuti patakapinda mustudio. Takatopinda mustudio ndichitoita zvekutoridza nemuromo ndichimuudza majeks ekuti taizotera kana achinge apedza, asi akaitawo zvakanaka semunhu tisina kumbopractiza tese. Zvakaitawo zvakanaka zvekuti ndasingatarisiri kuti angasvike pakadaro. So tozoona kuti pabasement wangu akawanawo basa
ndobva aenda kuBotswana, anonzi Stephen Mugadza uya. Saka ndobva ndakudzidzisa mumwe ainonzi Provide. Ndakatarisira kuti Stephen anodzoka tisati tasvika nguva yekurekodha, asi hazvina kuzoita sekudaro. Saka ndakazongoti Provide iwe uchienda nodi unoisa tingati ungonogaidha magaidzi, then ndozouya ndoisa ndobacktreca ndichiisa bass. But Mwari akaita zvinoshamisa. Provide uya akaridza zvokuti ndakazongoisa mashoma apo nepapo pazvidimbu zvandaiona zvainyanya kumuti remerei, asi zvakaita zvakanaka. Kozoti Raymond Madzororo anoita maback vocalist kwangu, akaonawo basa Samuel ndobva aenda. Saka pakave nechallenge nekuti iye ndiye the longest serving member muchikwata changu, ndiye anoita zvese. Saka akaonawo basa mvaenda, akazouya last minute takuda kuti takutopinda mustudio. Saka kuti tichipractice kutinetsa. So chakazoitika nchekuti ndakazokwanisa kuti ndiise vocals ndega, voices ose ipo paya ndakaisa ndega. Anoridza rhythm akaramba ariye Motion Cantina, akazoridzazve sub rhythm mamwe. Inini Fife Ferera Giante ndakaridzawo lead, ndikaisawo mamwe tumapechi twebass, ndikaridzawo mamwe sub rhythm. Saka ndo mamiriro akaita chikwata chedu, asi vakomana ivo vachiripo vese. Uyezve tane mumwe akagara aripo paya ari kureserve side anonzi Lee Chitanda. Togoti tine mumwezve anoridza marhythm, ari kufundira anonzi Gibson Mutanda kamwe, ari kuita zvakanaka. Saka ndo mamiriro aita chikwata chedu pari zvino. Zvedi zvinowanika mukurarama kuti shuwa hama dzatinobata nadzo mabasa dzimwe dzinotisiya, vamwe vanochinja kuburikidza nenzvimbo, asi rega tichende Mwari kuti vakakukundisai shuwa mukawana vamakawana navo mukashanda navo. Hezvo tiri kunakirwa zvedu naalbum Vandudzai Matuira. Vakomana imi, rega tidzokere paalbum. Tinoda kuti titore Mwanakomana mukacherechedza paalbum ravo rinonzi Rudo Murukato ratakambokurukura navo. Vane kambo kavakarova kanonzi Mwanasikana. Saka apa vauya neversion yevanakomana. Saka kana pane mwana mukomana teerera. Panorayirwa mwana wamambo newe muranda teerera. Rega tikanzwe kambo Mwanakomana mukoma Fife Ferera Giante nevakomana vetaiva nawo mixers. Chakanaka asimu kushanda kwako wotoshingane kuti Satani hadi chakanaka.
vachakuzvibisira mafafitera kuti uone kwese wakasviba vachaisa rima mugwanza rako kuti vanokuona vasakuone vachaisa rima mugwanza rako kuti vanokuona vasakuone moyo wemunhu unonzwa kasi waMwari unoona moyo wemunhu unonzwa chete asi waMwari unoona shanda mwana shanda bindu harinyimi mwene waro shanda fai shanda Mwari acharopafadza mabasa emaoko ako iwe vachasvika pamapeto neruvengo vanatora mapetoka vachasvika kumapeto neruvengo vanatora mapetoka vachishanda pako pavo pakamira shanda zvako vachishanda pako pavo pakamira shanda zvako vachitamba dzako dzava dzakamira shanda zvako mashoko avo isama muturi wakazuruka uchapiwa ngwa mashoko avo isama muturi wakazuruka uchapiwa ngwa asiro ruomba ruchagara pamusoro muhodzero asiro ruomba ruchagara pamusoro muhodzero asiwe uriwa uchagara pamusoro pemashoko avo ndatiwe
usasiye shoko rinokutevera usasiye shoko rinokutevera usasiye shoko rinokutevera usasiye shoko rinokutevera. Gambo mwanakomana yashuwa pane masoko ekurairana chaiwo chaiwo uri murume unobarwa wakadaro asi kuti uve babaga unoda kuzvishandira unoda kuzochenjera zvakare mukati meupenyu kuti kune vamwe vanhu vanokusvibisira mawinda ako kuti unziwo wakasviba handiri waona imi unoda kuti uri bate album iri unyatsoteerera unyatsonzwa kuti yes apa pane masoko makukutu anenge madimikira chaiwo ane zvaari kureva mukati meupenyu hwemumwe munhu. Tina mukoma Ferera Giante ndo vatiri kukurukura navo nhasi pachirongwa uchi pasina nyuchi munochipuwa neMafaro chete promotions namushamarari Mafaro ndiri kuno zvangu ku South of England DZ Studios. Right, mukoma 5 mungari kuti batisa here kuti album semakariti Vandudzai Matuira chichi ruda kuvandudzwa apa kana kuti isoko ripi ramuruda kupa kumhuri yeZimbabwe? Album redu ndakariti Vandudzai Matuira. Pane zvinetso zvaiitika ndingati murwendo rwangu rwekufamba kuti ndizoburitsa album iri. Ndakaona imwe pfungwa yakauya mandiri yemucherechedzo wekuti kana zvinhu zvichinetsa kazhinji toti kana mwaka usiri kuita zvakanaka vanhu musiri kugona kurima. Ndakaona sekunge kuti vanhu hatifaniri kuramba takagara. Saka instead yekuti tishingaire pakurima kwatei tichiita ndaona kuti ko zvakadiko kugadziridza Matuira edu nekuti munoona kuti kana kunze kusina kunaya zviya handiti zvinotipa mukana wekuti hatina chiri kunyanya kuti disturb pakugadzira ndingati pakuita basa rekuvaka. Saka neumwe kutaura ndaingoreva kuti kana zvinhu zvakaoma munhu usafe wakafunga pfungwa yekuti ndakuchitogara nekuti ndashayiwa chekuita. Kunyange zvawajaira kuita zviya zvisiri kufamba zvakanaka ndakangoona iri pfungwa yakanaka kuti udii munhu ungozvipawo challenge yekuti ko chii chandingafanire kuita kuti kana chandinoda kuita chiya chakuzoitika chiko chandingange ndakagadzirira pamusoro pacho. Saka ndabva ndati no regai nditore mukana uyo wekuti mwaka zvausina kumira zvakanaka chirigai ndivandudzai Matuira wangu kuitira kuti kana mwaka wanaka kana ndarima zvakanaka Matuira angu pekuchengetera zvinhu zvangu panenge pamira zvakanaka. Saka ndiri kungoedza kutaura nemumwe munhu kuti usanyanya kunetsekana wako nemikana isina kumira zvakanaka nezvinhu zvisina kunyatsa kumira zvakanaka. Ndiri kungoti iwe ita zvinogona kuitika panguva iyoyo nesituation yawakatarisana nayo kuitira kuti kana izvi zvaakuitika unowanikwa unenge wapane imwe stage unenge wane rimwe danho rawafamba. Ndosaka ningirikini redu takariti Vandudzai Matuira kuitira kuti kana mapedza kuita zvamunoita munowana pekuchengetera zvinhu zvenyu. Saka mukaona kuti nealbum rangu iri ndaigona kuora mwoyo kuti hapana vanhu asi mukaona kuti in the process yekuoma kwezvinhu ikoko inini ndakazogona kuti ndirekode bass mustudio, ndakazogona kuti ndiise mavocals ese mustudio. Saka izvinezvi ndamunhu asingatye kuti ndikashayikirwa nabassman ndichida kuenda mustudio ndakutoziva kuti ndakugona kuzviita. Ndakutove munhu kuti kana ndikashayikirwa nemavocalist ndichida kuenda mustudio
handicharohwinana nekuti ndakazvivandudza ndakuziva kuti zvinhu zvandagona kudi kuzviitira zvakadaro. Ndosaka albhamu rangu ndakariti Vandudzai Matuira. Nhasi ndazodzidza chimwe chinhu, ndinodaira kuti newe muteereri wazobata chimwe chinhu panyaya yekuvandudza Matuira iyi. Haikona kuti zvinhu zvikaoma uramba wakangoti right pazvichanaka ndo pandichazosota kuti zviite. Metsi dzako chete ndo dzinoita kuti ubude bhobho. Zvingaome but yedza kuwana mimwe mukana yekuti ugadzirise kuti zvinhu zvako zviite sei zvikufambire zviende pamberi. Shuwa vazhinji tiri kuchema zvinhu zvaoma. Kana usina metsi dzekuti zvinhu zvacho zvikuitira musheka hazvibude. Even zvinhu zvikazonaka zvacho iwe usina metsi dzekuti ukaedha 1+1 akuburisire 2 hazviiti. Saka usambofunga kuti pane munhu anokunzira sadza wakagara patebhuru kudai kuti shamwari zvako sadza iri zvinhu zvakunakira. Kwete, ramba uchipfekenyedza ndokugadzirisa Matuira, kuvandudza Matuira. Ndaitirwa zvakanaka. Rega tidzoke paalbhamu zakare. Toda kutora kamba kanonzi Hwaro. Albhamu Vandudzai Matuira, mukoma Fife Ferera Giante nechikwata taiva nawo mixers. Muri sei muri yeZimbabwe? Musakanganwe kuita subscribe paMafaro huchi pa YouTube. Mobva maita share zvakare kandira vamwe. Tiri kuda kuti tisimudze zita restation Zimnet Radio, the people's choice. Maona manje ine ka flavor, ine ka danger. Rega tipinde pakambo Hwaro. Hakuna munhu asina
yakakosha, basi yakakosha. Iyo ine basa, iyo ine basa. Budise, budise, budise. ungatozvishora wega, iwe ungatozvishora wega, iwe ungatozvishora wega, asi wakakosha iwe. Iwe ungatozvidzikisira, iwe ungatozvidzikisira, iwe ungatozvidzikisira, asi une basa iwe. Ndiko kambo hwaro kubva paubhamu Vandudzai Matuira, kubva kuna mugoma Fife Ferera Giante vatinavo kubuda nemuGreyston Park Marare umo. Kaka kuna chinhu chakasikwa naMwari chisina nebasa, chinhu chese chine basa chine zvachakasikirwa, asi chikange chakuzoshandiswa zvisizvo ndopachinenge chashata. Kana kuti munhu kana wakuzoita zvinhu zvausina kusikirwa unenge washata ipapo.
ibasa chairo. Regai ndibva ndati kune vane nzvimbo dzokuridzira muZimbabwe, kune vane nzvimbo dzokuridzira muZimbabwe, all over Zimbabwe, muchida vaimbi vekuti vasvike vachiridza kunzvimbo dzenyu, ndibatei panhamba yangu inoti 078 61783929 078 61783929. kune vese vane nzvimbo dzekuridzira vanoda vaimbi vekuridza naika, nekuti vamwe vari kuti vanoita maweekends vasina entertainment pamanight clubs vavo, anonzi mafamily shows, vachida kuita mafamily shows nekuti mukushaya vaimbi. ini ndine bhegi racho manje. inini mukandibata mondiudza kuti muda muimbi upi, ndobva ndakukonektai naye, moridzirana zvofamba, tosumudzana. ndo zvimwe zvatinokwanisa kuita izvozvo. Right, muri Zimbabwe, musakanganwa zvakare kusubscribe kuMafaro Hoche. Regerai tione panapa mukoma Ferera, album iri kuti rizobuda rakakutorerai nguva yakadini, kubvira mukutanga mapractice session, muchinorekodha zvese, muchigadzirisa apa nepapapa, zvimwe mambowana mumwe auya kuridzirai madrums, zvimwe mashaya, zvakakutorerai nguva yakadini? Mukoma Mafaro, album iri ndingati rakanditorera nguva yakareba zvekuita gore nechidimbu. Semuimbiwo dzimwe nguva unenge nedzimwe dzimbo dzaunenge wakagara wakanyora kare, dzimwe dzisina kupera, dzimwe uchingozanganisa dzimwewo zvinenge zvangouya nguva iyo yakanangana nealbum. Saka hangu kugadzirisa dzimbo 6 dziri paalbum ipapa ndingati kwakanditorera gore nechidimbu. Padzimbo 6 apa pane dzimbo dzinosanganisira hwaro, kozouya mwanakomana boy child, kozouya number 3 inonzi parliament team zim, kozouya inonzi amai vasashungurudzwe itrack number 4 iyo. Patrack number 5 pana kuronga mhuri PMTCT, then number 6 pana havana matyira iremix. Kana muchirangarira album redu rekutanga riya ratakaita iri collaboration under Warmline Foundation, panga paine kambo kangu kainzi havana matyira. Saka ndakaona kuti vamwe vateereri vangu vanenge vachikatsvaga pamaalbum angu vokashayiwa, asi vachikada. Saka ndibva ndati zvandava kuita imwe album ndakazvimiririra, regai nditore kambo ikako ndikaise paalbum ipapo. Zvoreva izvo kuti vanenge vachikada kari pacollaboration vanokawana, vanokadawo kari paalbum yangu ndakazvimiririra vanokawanawo. Saka ndinoti album iri rakangonditorera gore nechidimbu kuti ndirigadzirire, Mukoma Mafaro. Zvakanakisa izvi. Chandinofarira ndechekuti hamuite zvekumhanya, munotora nguva yenyu, ende mhanzi yenyu, instruments dzenyu zvinenge zviri perfect. Ndozvo zvazvinoda vaimbi, aikona kumhanya. Tora nguva yako uchinyatsogadzirisa tunhu twako, kuti kana zvabuda kudai zvikaizi vanhu vanonzwa kuti zvavandudzwa kubva pazvakange zviri zvaenda pane imwe stage. Vateereri, regai ndikuzivisei zvakare kuti musi 24 October muno Zimnet Radio will be turning 14 years old. 14 years old, 14. Saka anenge ari machikichori. Regai tigoona kuti zvinenge zvakamira sei musi wacho iwoyoyo. Tofunga pamwe tichada kurova pambande kuti DJ wese anenge achipinda pamhepo musi wacho. Ameno, regai tigoona kuti zvinobuda zvakaita sei. Saka will be turning 14 years old Zimnet Radio, tichirova mangoma chete kuita kurudunura mangoma. Right, zvamataura nezvealbum renyu iri kuti rakakutorai gore nechidimbu, gore nehafu kuti ribude. Rega ndikumbire mukana unowu, kana kuti torai mukana unowu mubva manyatsodedemura matracks acho kuti tinyatsonzwisisa kuti imbori nyaya yeyi pane kambo kega. Saka tibatisei dingindira redzimbo dzenyu kuti dzakamira sei muchitsanangura imwe neimwe. Track number 1 kambo kanonzi hwaro, ndakaimba ndanyanye kufunga pamusoro pekuzvarwa kwatinoitwa isusu vanhu nemasiyanirano atakaita. Saka ndaiona kuti dzimwe nguva nemasiyanirano atakaita isusu sevanhu pane zvimwe zvakanyatsobata pfungwa dzangu, ndikati pane kuti Mwari haangasikire munhu pasina nebasa reze. Nekuti tikafunga kana panosikwa munhu paya, Mukoma Mafaro, munganatsofunga zvinoitika ipapo kutaura chokwadi. Unatsaona panenge pakaoma kuti iwe pazoselektwa kuti iwe ndiwe wasikwa, panenge paine zvinhu zvakawanda zvinenge zvaitika. Ukaona nyangwe imi makadzidza kaimi, unatsonzwa kuti pambeu dzinobuda dzababa dzinenge dzakawandisa, asi ndakazvifunga kuti
iwe kuti iwe yako chete iwewe pauri papo ndiozo ndakaona kuti unenge uine basa. So ndakazviona kuti ndakazoimba ndichienzanisa sekusiyana kwakaita maparts tingati nhengo dzemiri kuti chimwe nechimwe chine basa racho. Saka ndaimba zvandaiona ndakangopika dzandingagone kupika, ndikaita semufananidzo wekuti iwe nzeve terera ka, upenyu hausi wekungonzwa chete nekuti chanzwika chinoda kufambirwa, handitika. Ende saka zvireva kuti kunyange wanzwa asi kana pakudiwa kufamba pakutodiwa chimwe chinhu. Saka ndaingoedza kutaura muupenyu kuti muupenyu sezvatiri ungangozvishora uchida kuzvienzanisa naningi. Panove nedambudziko kana gumbo rikada kuona nekuti harisiriro meso, asi kana paakufambwa gumbo iroro rakatokosha kutokunda meso, asiwo pakuonawo meso ndowakakosha. Saka ndaingoedza kutaura neumwe munhu akaita seni kuti mukurarama kwedu nemukusikwa kwedu uko dzimwe nguva mikana yedu nenguva dzedu dzinenge dzisati dzasvika dzekuti tiite zvatinofanira kuita. Saka isu tisashungurudzike nepanenge pachibatawo chimwe, nekuti mukuona kuti idenderedzwa revanhu vakasiyana vari kufanira kugadzira chinhu chimwe chete, upenyu neunhu hwakanaka mukurarama kwedu. Saka ndakazongopedzisira nekungoti iweweka wakakosha, iwewe wakatokosha, iwe ndoungatozvitarisira pasi nekuti unenge uchichivawo kuve chimwe chinhu chisiri iwewe. Saka ndo pakambo kangu kanonzi hwaro. Hwaro zvinongoreva kuti ndingati dingindira kana kuti zvinofanira kuitika kuti chimwe chinhu chiitike, kana kuti tingati matools handitika, kana kuti zvinhu zvinoumba chimwe chinhu, ndo zvinongoreva kuti hwaro. Toenda patrack number 2 mukoma Mafaro. Ndofunga munorangarira kuti pana rudo murukato ya 2015 to 2016 panga paine track yainzi mwanasikana. Inini semuparidzi wesoko raMwari uyezve sechipangamazano kunyanya kune vechidiki, ndakaona kuti regai ndibhalansise zvinhu. Pandakamborayirawo mwana musikana chiregai ndichirayira mwana mukomana, asi pamwana mukomana apa ndanga ndiine kurayira kwakati simbei sezvo ndakambengo ndiri mukomana. Saka mukatoteerera pakamba aka ndaingoyambira mwana mukomana kuti zvazvinoita muupenyu mukushanda kwako mukao zvimwe zvinhu zvinoda kukuvhiringidza nekuti Satani haafarire chakanaka paupenyu. Saka ndaingomuyambirawo pane zvimwe zvinhu zvandakasangana nazvo. Pandaizoti tarirawo nevanhu ava zvavakambondiita handitika. Saka ukavasekerera vanogona kukutengesera muromo wedhimba. Usati muromo wedhimba, ndangotora kuti kadhimba iko pachako kashiri kadiki diki zvekuti pataipfuura shiri kaindiita fani stereki. Ukakapfuura kaibvaruka nedombo zvekuti waisara paine makushe chete pasina kana nyama yacho yekutombodya, hakana value. Zvinapa ndakazenge ndakuti muromo wacho manje iko kana kasina value, kuzoti muromo watogara usina value ndomuenzanisa. Saka ndaingoedza kuti vanhu vanokustrecha pakukuita zvimwe zvinhu zvekukusiya usina kana tariro, usina kana chinhu. Saka iyambiro yandaipa kune mwanakomana, asi ndaizopawo futi hope yemuna Mwari kuti Mwari handitika anoziva zvaanogona kuita, anogona kukurwira handitika nekuti anenge ainewe. Saka izvo zvakutongodawo kuti neumwe mutauro ndinongoedza kutaura kuti kana uri munhu handitika uri kurarama, especially panesu vanhu vechirume pavakomana handitika, tsvaka Mwari nekuti nyika yatakurarama nyika yakumhanya zviri very fast. Saka ukairasa pasina guidance yezvemweya kutaura chokwadika, tinganyeberane zvidu zvina zvimire zvakanaka. Saka ndo zvakandi inspire kuti ndinyore kamba aka kanonzi mwanakomana or boy child. Song number 3 iyi inonzi Parliament ndio favorite song yangu maingoma. Paramende ma imba inoera, imba inokosha, ndimo mune musimboti wenyika ino. Uzati ndakanyora ndakaita kubatikana. Ukaona kuti song iyi ndakainyora panguva zvinhu pasazvina kunyatsomirira muZimbabwe zviya nekuti ndakainyora kare. Saka ndakazoifananidza netimu yebhora nenational team kuti team zimu, kuti munoona mukoma Mafaro sevanhu venyika imwe chete, kana paine panhu patinofanira kubatana ndipano patinenge tichiita chinhu chimwe chete sevanhu. Ndakapa mufananidzo wemateams ebhora kuti mumwe anotambira Dimbare, Caps, whatever nditi.
asi mukaona patotamba bhora ipapo pamwe togona kukuvadzana kudinhana nekuti tichita competition. But apa ndaiti chandakakoshesera national team ndechekuti ndo panhu patofanira kubatana, vatsigiri vose tobatana tichiita chinhu chimwe chete, vatambi vose tobatana tichiita chinhu chimwe chete chekusimudzira nyika yedu, timu yenyika. Saka parliament ndakaiona senzvimbo yekuti munogona kusangana vanhu vemapati akasiyana siyana vachiita chinhu chimwe chete. Saka ndomandaitaura imomo manje kuti mumwe kunyange aine zvaanotsigira kana mumwe aine zvaanoita, asi kana takuita chinhu chedu chimwe chete ngatibatane tiite chimwe chete. Munoona kuti hazvina zvazvinobatsira. Ndinoziva kuti sevanhu tine zvitendero zvakasiyana, tine mabeliefs akasiyana, tine mhuri dzakasiyana nemitemo yakasiyana yemudzimba dzatinogara. But kana paine chimwe chinhu chinotibatanidza kuti takuida kuita chinhu chenyika yedu ka, zvimwe zvinhu taifanira kungosiya pasaidi sevanhu. Hapana chimwe chinogona kuti nyika ibudirire kana vanhu tiri divided. Asi kana vanhu tiri vanhu vakabatana pakuita zvinhu kana zvanangana nenyika, aininika ndinoona zvinhu zvichienda mberi. Asi tisingakangamwi ruoko rumwe chete rwandirokoshesa, kuti paine direction neruoko rwaMwari. Maitiro atinoita sevanhu ka, ipapo ndaitaura kuti imi vanhu vemuparliament tarirai munopa mhiko, munotora mhiko paya. Usareke kupedzisira kanoita munhu wese kanoitora mhiko hanzi so help me God. So ndaiti Mwari rudo. Saka ndikati kana muine rudo ka Zimbabwe inokunda. Saka munhu wese kana aine rudo, nekumwe kutaura ndaingoti kana munhu uchinzi une rudo urungonzi una Mwari here. Saka kana munhu uine Mwari, chinhu chaunoita chese chinokundira. Kana vanhu tine Mwari semaZimbabwenzi, zvinhu zvinoita zvakanaka. Akamba akaya inini hangu ndokambo kanondibata kunyange ndiri ndakakanyora nekukaimba, nekuti ndaimba zvinhu zvakadzama zvandaiona zvanga zvakawira nyika nguva iyoyo. Asi kakazoita sekangoseunge kachiprofita, nekuti zvimwe zvacho zvakazenge zvakuita nani. Izvi zvindakungotaura kuti ndaitoreva ma-MP yangu, nekuti zvinhu zvakuenda zvichiita nani. Saka kambo ika kanonditirawo zvakanaka. Pasong number 4 pane song inonzi amai vasashungurudzwe. Kwatakakurira uko kunzvimbo dzekumisha nekumapurazi, handizivo mutaundi kuti maitwa sei. Vanhu vaiti zvinhu zvese ndizvababa, panenge pafiwa nababa unonzwa vachiti zvinhu zvemwana wedu, nekuti ndiye aishanda. Saka ndakaona sekunge vanhu vari kuti amai vanga vasingashande here, nekuti paienda baba kubasa paya, amai ndo vanomuka vachigadzira zvese, vachiita zvese, vana vachivagadzirira vachiita sei. Asi kana panyaya dzenhaka unonzwa kunzi vanga vasingashande. So zvina kundiitira musheni kainbalance kako kakaramba kachindibata kubvira ndiri mwana mudiki kusvika ndazofunga kungonyora kambo ikaka kuti amai vasashungurudzwa. Asi pane masoko ari mubhaibheri andakazonyanyo kukota kachinja, kuti iwe tsimbe cherechedza uone kumujuru, nekuti mujuru unoshanda. Saka ndakaona sekunge kuti ukaona uri mudzimai aroorwa mune vanhu vasingashande, vanhu ivavo vanenge vakangotarisira nhaka chete. Saka ndopandaiti izvo zvazvina kudi zvinhu zvinenge zvisina kunaka, nekuti kazhinji unozoona vana vemufi vakutambudzika, vemukadzi asara, vanhu vabvuta vakunopinza vana vavo zvikoro nemariya yakashandwa nemufi, asi vana vako zvinhu zvakakaramba zvindibata. Saka ndakanyora kambo ikaka kuti amai vasashungurudzwe. Tienda pana havana matyira inove 6 remix yekupedzisira. Song iyi yaingoimba maererano evana vedu, mamwe kakuita kavanoita. Asi song iyi yakati vengwei nevanhu vechikadzi nekusanyatsoinzwisisa nevanhu vechisikana. Pane pandaiti mafambiro avo ndaisareva kufamba kwestepi zvikanzi munhu mafambiro ake hatisi kwaona zvakanaka, zvikureva hunhu kana tsika dzaari kuita ndo anonzi mafambiro avo. Tozoenda pandaiti kana mapfekero avo, vanhu vanenge vakuti asi aireva kuti kupfeka mitrauzi here kana kupfeka chii.
Chinonetsa panyaya iyi vanhu vanonzwa vachiti kokupfeka kune basa here, kana kuti unonzwa vakawanda varume vachinzi vakazvijaidza kupfeka kuna basa apa vakadzi vari kudaro. Asi sevarumewo kana tichitaurawo zvimwe zvinhu zvinenge zvichitishungurudza kana kuti zvinoita kuti tikundikane ka, zvinenge zvakanaka kutiwo madzimai ateerere. Kuripo kumwe kupfekwa kuri kuzoitwawo nevana vedu, especially mukaenda mumakereke mukoma Mafaro. Handidi kunyeberai, unoti wakagara uko unoita kuremerwa kana vhangeri harinyatsophindi. Unoziva kuti miri yemadzimai miri yakasikwa zvakanaka, miri yakasikirwa kuda kuti isangoonekwa kumwe kwakadzika nemunhu wechirume. Pane zvinotoitika tichida tisingade. Saka nangu ndowanzofarira hangu chokwadi. Saka ndaingonyatsotaura kuti vana vedu havana matyira. Zvavanoita izvozvo igwezve kunana baba. Kana vana baba vakwezvewa havasi vose, handitika vanozogona kuzvibata kuzosvika ipapo. Paunoona vana baba vamwe vakunetsa kana vana baba vamwe vakuzosvika pakuita zvisina kunaka pavana vechidiki. Handiri kuzviona zvandiri kutaura izvo. Ndogotiwo vakomana, ndaiti vakomanawo mamwe ozati isusu maAfricans, tingati kunyanya isusu maZimbabweans, tu yedu tikati chombo chedu chatinonyanya kuzikanwa nezvacho hunhu, tsika dzedu sevanhu veZimbabwe aidzo dziri very very excellent. Asi ukaona izvinezvi wakutotya semunhu mukuru kuti ndikosangana nevanhu unogona kungosekwa. So kana ungorohambamo unogona kutoitiburwa uri munhu mukuru. Handikuzviona. Saka ipapo ndaiti vana vedu vaisina matyira. Ndopandaizokumbirawo kuna Mwari kuti please vabatsireiwo vana vavandudze pfungwa, nekuti nyika ino yakutotyisa mukoma. Unototya kana ngotosangana nevakomana uchifamba uri wega uchitosangana navo vakangogarapo ka, unotoremera kuti ndichapfuura zvakanaka here ipapo. Saka ndozvandaingokumbira kuna Mwari kuti dai Mwari vaita kuti vana vedu vaite zvakanaka. Saka ndomamirira akaita album rangu rese mukoma Mafaro. Zvanditirawo zvakanaka pamwe chete nemi vateereri kuti takunyatsorinzwisisa album iri, dzimbo dziripo, uyezve kuti sei rakanzi Vandudzai Matuira. Right, mukoma Ferera, mungada kutiudza kuti mhanzi iri kuwanika kupi, kana pane vari kuda kuti vawane mhanzi yenyu vangaitenge kupi? Mukoma Mafaro mhanzi yangu inowanikwa kuDiamond Studios, uyezve tine shop imwe inotengeswa mhanzi yangu yese yegamba remhanzi, yeplatform imwe inonzi gamba remhanzi. Vanoida kana iri muHarare iyoyo. Saka unogona kubata Mr. Tukuta panhamba dzinoti 0712 035 333 0712 035 333. Ivavo vanokubatsirai kuiwana. Uyezve vanhu vanogona kutenga music yangu through our WhatsApp platform. Asi munhu zvaanongoita anongotumira mari eco cash number dzangu dzinoti 0772 32210 0772 32210. Mufunge zvinhu zviri nyore, haisi kutombodhura. $50 chete unowana album rako raunenge uchida pamaalbum angu ose. Saka ndinotenda Mwari kuti dai mafanzi vagonawo kutitsigira. Chimwe chinoshungurudza vamwe vanhu unongonzwa chingoti tivatsigiri vako titumirewo masongs. Unoziva kuti hapana chimwe chinhu chinorwadza sekuti wabhadhara studio handiti umwe munhu ari kuti anokutsigira asi ari kuti iwe ingomutumira hako masong. Ona izvozvo vanhu hatinyatso zvakanaka. Zvakafanana nekugadzira chingwa chako, vanhu votanga uchiti tinokutsigira shopu yako kuti tipe chingwa cheche yamahara, iwo vaigira netransport. Inini futi ndoforwarda masongs ngwakomana vedu vatsigirika. Ngoitaiwo serious. Unoziva kuti dhola iroro rinondibatsira. Mukaita vanhu 15 ndaona $15 yekunobhadhara kustudio per hour. Amaona kuti zvinoencouragewo munhu. Saka ndinongokutendai vatsigiri, asi kana pari paalbum iri vatsigiri vakawanda vari kuita zvinoshamisa, ndikuita kunonzi kushamisika. Mumwe munhu anogona kutokuti
$10 iyi ndikuda album 1. Saka zvinhu zvakadaro zvinokurudzirawo muimbi seni achiri kutanga. Zvinokupawo pekutangira, zvinokupawo shungu dzekuenda mberi. Yes. Kune vese vangada mhanzi yamukoma Fife Ferera Giante ikuwanika kuDiamond Studios nekugamba remhanzi kwavataura uko. Kana ivo kuvabata paWhatsApp, uchida kuvabata unogona nditumira namba inini naika. Namba yangu ni 07861783929 07861783929 UK number. Then ndokukonnecta navo. Pakanga paita movement yemasenzi kuti kubva kwauri achienda kunani kuna mukoma Fife Ferera, then iwo vanobva vandipa thumbs up kuti mukoma Mafaro tumira ichi mutereri ari kuAmerica kana kuti ari kuAustralia andikandirawo masenzi bichana. Ndokutogamana kwacho kwatiri kutoita ikoko. Uyezve ndataura kune vane nzvimbo dzekuridzira vanenge vachida vaimbi vekuti vauye kuzoridza ndibate zvakare pa 07861783929. Bhegi racho revaimbi ndindanaro ipapa. Kuda kuedza kuti tichesei tisumudzane. Rega tidzokere paalbum titore kambo havana matyira. Seko vasina matyira ava naye vakomana imi.
vachasvika. Vabatsirei vanakomana vazive gwara ramangwana. Vabatsirei vanakomana vazive gwara ramangwana. Vabatsirei vanasikana vazive gwara ramangwana. Vabatsirei vanasikana vazive gwara ramangwana. Vandapota vabatsirei vavandudze pfungwa. Vana vandapota vabatsirei vavandudze pfungwa. Nyika iyo ino kamwari baba, nyika iyo ino yavesango rezvikara. Nyika iyo ino kamwari baba, nyika iyo ino yavesango rezvikara. Vandapota vabatsirei vavandudze pfungwa. Vana vandapota vabatsirei vavandudze pfungwa. Nyika iyo ino kamwari baba, nyika iyo ino yavesango rezvikara. Nyika iyo ino kamwari baba, nyika iyo ino yavesango rezvikara.
waibata kanyaya yaJava namatyira hanzi kana tichiti mafambira ako auri kuita hatisi kutaura step asi tiri kutaura unhu hwako pana manga makateerera pavatsanangura nezvekamba ikakaka ndokamba kanonzi havana matyira kakazoitwa remix vakakarova zvakari pekutanga paalbhamu ravo rinonzi rudo murukato. Mukoma Fife Ferera inini rafara zvakanyanyisa kuva nemi pachirongwa panapa uchi pasina nyuchi uyezve nevateereri ndodayira kuti vaitirwawo zvakanaka. Mheno kana mune masoko ekupedzesera mungade kuti mutaure kwatiri uyezve ndiri kuda kukumbira kuti musati maenda mubva mangondiitirawo 1 2 3 wedzi kajinguru sort of naika zvamungangoda kutaura pamusoro pehuchi pasina nyuchi mubva mazooneka zvenyu vateereri torova ngoma kamboka tichabva tazovhara nako kanonzi parliament team zimu tizoti yakamira sei nyaya yacho ipapapa. Ndichipedzisa mukoma Mafaro ndinoda kutenda imi nezvamunotiitira sevana veZimbabwe. Noti platform yenyu yehuchi pasina nyuchi kai muri kuishambadza zvakanaka pamafacebook kana pai. Saka umwe mukana watiri kuwana wekuindarakta wekusanganawo nevateereri vedu vari munyika dzakasiyana siyana. Ndogotenda mafanzi nesapoti yaanotipa uyezve yaanotipa pachirongwa chedu ipapa pahuchi pasina nyuchi. Mwari dai varamba vachikuitirai zvakanaka. Muramba muchingovandudza Matura, muramba muchingovandudza platform yedu. Uyezve mafanzi angu munodadisa mani, makakosha imimi. Saka mundibate futi paHomeline Foundation ipeji redu iroro, like ipeji redu ipapo. Tichitaurawo zvakawanda ipapo tingofariranawo. Tinosvika chete. Saka Mwari wenyasha vakuitirei rugare. Asi tisakangamwe kunombora pahuchi pasina nyuchi. Ndinokutendai mose. Mwari varambe vainemi muzita raJesu. Amen. Huchi pasina nyuchi ekaka. Huchi pasina nyuchi. Kubvira kuti nomborai munakirwe pasina zvinetso. Makateerera huchi pasina nyuchi na DJ Mafaro on your number 1 internet radio station, Zimnet Radio. Pamunonzwa vaimbi vatsva nemimhanzi itsva dzichangoburwa. Huchi pasina nyuchi. Ndinodzokorora zvakare. Huchi pasina nyuchi. Wenyu muimbi Fife Ferera Giante netaive navo mixers. The silencer, I am out. Huchi pasina nyuchi. Zvangu zabva zvaita munogona mani munogonesa. Vateereri ndinodayira kuti chirongwa chaita zvakanaka. Mukoma Fife Ferera Giante tawabata muGreyston Park umo. Ini ndiri kunzwa kuDZ Studios South East of England DZ Studios. Ndakubatisai musi 24 October Zimnet Radio will be turning 14 years old. Saka tikuda mapresents vateereri. Aiwa mukakanda kamuchingotiimbirawo happy birthday so handimaona nekuti imimi kanesu vacho ndisu vanhu vacho saka tiri kuda kuti project irambe ichienda pamberi saka hatisi kumira 14 years from day 1 yakatanga Zimnet Radio. Ini ndakazopindawo pamasaisai 2008 saka zvazvino saka mukupetera aiwa tisatapeta regai nditi zvakare kune vane nzvimbo dzokuridza ndoziva kuti vanhu chirongwa chakunzwika all over nenyaya yeinternet kune vane maradio stations avo kune vane nzvimbo dzokuridzira kana muchingoda vaimbi vokutaura navo kana muchida vaimbi kuti vauye kuzoridza kunzvimbo dzenyu beiti kumabirthday party kumichato kana kumavenue yenyu kuma night club kwenyu ndibatei ndine bag racho inini manje ndonyatsokuudza kuti uyu anogona tobva ndakupai namba yacho mubva matinotaura naye mubva maita se tofambisa basa. Saka mukoma Fife Ferera Giante vakurova pasi rega tichivaperekedza nekamba kanzi parliament timu zimu tinzwa kuti zvakamira sei papa tobva tapinda mune zvimwe zvekuteera. Thank you so much. Musakanga nekusubscribe to Huchi Mafaro paYouTube. Chirongwa change chapa podcast zvakare kune vazochibata mumashure. Aiwa mukatsvaga Huchi Mafaro amweiwani paYouTube asi tsvagai kuti Mafaro Huchi
pakapaita ka slip of the tongue Mafaro Hoot mosubscribe pa YouTube ipapo aidura reka tikanzwe gambo parliament ndatenda zvangu anodzigira timbare umwe anodzigira makepekepe umwe anodzigira bhuso pamunduru panenge ziplatinamu mama umwe anodzigira timbare umwe anodzigira makepekepe umwe anodzigira bhuso pamunduru panenge ziplatinamu mama kusiyana kwedu kusati parati tibatanize pfungwa tiende mberi Zimbabwe Zimbabwe mama Zimbabwe Zimbabwe mama Zimbabwe Zimbabwe baba Zimbabwe Zimbabwe baba tivadane mwari wedu tovadana mwari wedu tovadana zvinhu zvanetsa mwari wedu tovadana zvinhu zvarema mwari wedu tovadana pamberi pamwari miko pamberi pamwari zvamakapa miko pamberi pamwari miko pamberi pamwari mwari rudo vakuru vangu
tigarisane murudo, tidanane murudo, tigarisane murudo. Zvakajairika vanhu kuteerera mashoko kubva kune munhu wepamusoro kana munhu ane dzidzo. Asi kana iri nguva yanhasi ndakumbirawo vana vaMwari kuti mukumbirewo mashoko eudzamu kubva kuna Kamunda Bhora. Kana iri nyaya yeZimbabwe inotoda kutambwa nesu varidzi vayo, zvichibva pakubatana uyezve nemurudo rwaMwari. Kunyange tikave nemazano anovaka sei uye vanhu vane unyanzvi pasina kubatana hazvibude. Zvine njodzi kuti kana musona auya muno mutimu yeZimbabwe kana Kama uyo otamba rekuGermany uyo otamba rekuSouth Africa, hapana kana chakanaka chinobuda amawadiwa. Tinozviziva chose kuti tinombodzondorana patinenge tichitamba nhapo, asi kana taakutambirawo nyika taifanira kusiya zvose izvozvo padivi toisa musoro pamwe chete totambira nyika yedu yeZimbabwe. Ndochemera Zimbabwe yangu, inyika yako Zimbabwe, uchemere Zimbabwe yako, inyika yedu Zimbabwe, tichemere Zimbabwe yedu. Tichemere kuna Mwari Baba, ndivo vega vane mhinduro amawadiwa. Kunyangwe Messi kana Ronaldo vakagona bhora zvakaita sei, havazombofa vakatambira maWarriors eZimbabwe. Zimbabwe inotoda vatambi vemuZimbabwe kuti ibudirire. Dzikinuro yeZimbabwe iri mumaoko aMwari amawadiwa. Kutsvaka mazano kubva kwavari, hama, nyika yedu inokunda. Ipapo kana zvadaro Mwari vanorangarira nyika yedu. Vana veZimbabwe vari mumatunhu akapararira nepasi rino vachanzwa kuti Jehovha varangarira vana vavo. Papo vachauya vose vakananga kumusha kwavo. Munamato wangu kunyika yeZimbabwe, iyemi Mwari makatendeka, Mwari wenyasha zhinji, rangarirai vana vedu veZimbabwe, rangarirai vana venyu, nyasha dzakawanzwa pamusoro pavo. Mbiri nerugare zvidzorerwe kwamuri, Ishe wangu. Amen. Munhu wese ati amen. Nyasha dzaMwari dzitiringane. Dzitiringane.